Hello everyone. What's up guys? I'm taking your Muroora to Kraaifontein. You know what? When I talk about South Africa, I got Kraaifontein. So don't know a friend young. Is it a friend? Yeah, it's a friend. It's someone. One day we run a Kraaifontein. So I decided to confirm the children of Kraaifontein kwandaimbogara. Nembiri Kraaifontein. Vanoza Kraaifontein munoziva mbiri yako ya. It's okay. And tongona mara tikadzoka zvakanaka because it's sort of a dangerous place, you know. But I wanna take it there. Whatever man. Zvaitika ndikoko. So guys, hande tese chikuradza Kraaifontein. Padonga muradidza pa taxi rank, pa Shoprite, nepa MTN. Wow. So yeah guys. So guys, look at and choose that to Kraaifontein. If you don't know Kraaifontein, what do you know pana? Okay. You understand? And it is oh my goodness. So guys, when I need chat, tell me I'm cute guys. You're doing on the warehouse, Shoprite warehouse. Okay. Shoprite warehouse in Kraaifontein. We used to kumbopinda mkatu mtitaka mabasi. Okay. Chena na mafakans. So in menu ndakapesa kusvika kuno Kraaifontein gore ripi. It's been long, I don't know when. Apa ndo pashuka baba. Andombozi ndakapesa kusvika rini kuma area kuno. I think bakutokwana 2 years. Yo. 2 good years guys. Yeah. Kraaifontein. Tine time ndaimboenda newe kubasa kwandakamboshanda kunonzi kuola ice cream company. Iri mu Kraaifontein macho. Handizivi kuti kunonzi kuchi but iri kudhuze neKraaifontein drive. Hamuzosiri Kraaifontein. Iri ku opposite Kraaifontein after like over N1 road. Alright. Ndokwairi. Patai kwaita company ma ice cream. Ndikamboshanda futhi ku ndakashanda kwasiyana siyana. Ndakamboshanda ku construction kumwe kwaivakwa tiri madhakaboy. Kwaivakwa ma flats. Okay. So mashandira taita kana taipiwa ma 150 per day. Kana ukanaita singaenda basi. So unobhadhara mateza mangoenda chiro basi. Jesus. Ko zvezvi nomboita Cape Town zvoti inopedza week rese ichinayo. Sama Dhakaboy taipiwa 150. Ma builder aibapiwa 300. Ndikamboshanda futhi ku oh my gosh guys, I want to bandikataura manje munhu yanozogara akagadzirira. I want to visit my ex boss. This guy is from Zimbabwe. Anoita zvecar wash ku Cape Gate pa Giant. There's this guy ndakangana zvangu zita rake. Aiva boss wangu pa car wash. Ndakamboita car wash pa Giant. Ndasvikawo pa Giant kuti well, okay, sorry guys, but guess what? Kana kunzoti ex ka hanemge yarova na what? What are you talking about? Okay, fine. Unongot ex ma ex. I was like, what? You want to visit who? So ndazosvikawo pa Giant paya panenge paine this guy anenge achiita basa rekusuka motikari, anenge achisuka kunze. Please support him. He was my boss
tisati azongomuvhizitira one day ameno kana akasangana nevidhio rino yetisati aendako. Then also who else? Ndakamboshanda futi ku Durban View, handizivi yaiva chii mani, but yecompany yaye yekuti yemurungu, kuti memuchina unokata maflowers padzimba dzevarungu kana kuti pamahospitals. Anenge ane macontracts ekukata-kata maruva nekukata-kata miti. Ndizvo zvataita izvozvo. Ikoko ndakazokudzingiswa nemazimba. Pane mazimba 2 akandidzingisa angasingandifariri. Yeah. I think ndo basa randakatoziva kushanda. Pandakadzingiswa ikoko nemazimba iwayo. Handina kuzomboshandira imwe company futi. Zvakabva zvatovharana zvakadaro. But anyways, it is what it is. So kuno kwatasvika kuno kunonzi handichazivi, but ndinongofungidzira kuti ndo Escodini, but I don't think, handichazivi, but we are almost Shoprite. We are almost Shoprite yeKraaifontein. We are almost, guys. We are almost there. Takutosvika kuShoprite yeKraaifontein. Tichibva paShoprite yeKraaifontein tichasvika papolice. Tichibva papolice bhebha wangu tinosvika panzi pachini pataxi rank, ndoko area kwandakambogara kunzi kuphase 4. You know, it is what it is. So tapa Shoprite, guys, Shoprite yeKraaifontein. Okay, Ndopa Shoprite yeKraaifontein pana. Mana ndakapapesera kudhara. Mazimba esa yarutengesa. Okay. So apa takusvika papolice yeKraaifontein. Police yeKraaifontein. Dai zvaita taina ndakakuvenga kuside kwacho kwandakamborobewa. But anyways, rikasiyana nazvo. So ndaipafamba almost every day. Ndambopafamba nomwe ex wangu nongari kupaziva. Tichienda tichinotenga machips every time tombono. Life inonaka. Anti mukunzaka atanga kuti anyema X yana nchiti ndazvizodota anyema X. Atotanga so kunoko kunokazara mazimba, kunondekwe mazimba manje. Guys, tinomatira kuti tidzoke nemota yedu. Inonzi Kraaifontein iwe. Mungoti namatirawo. So ndaigara mumaarea ekuseri uko. I will show you taenda kudai. Okay. Panopindwa napapo kana nekutaxi rank. Okay. Alright, takutorifuratira zuva racho. Apa ndo pataxi rank patakusvika. Apa ndo pataxi rank. Taxi rank yeKraaifontein. Ende kuno kune mbavha chamvari. Ndoona umboita ndichivhara madho angu a little bit. Kunzwa mazimba, kunokwazara mazimba zvekuti damn it. It's shona everywhere. Yeah, it's shona everywhere. Tange tumwa Harare. Yeah, I road ndoenda kumba kwedu apa. Okay. Ndokwandaigara kune flat rine shop pamusoro. Ari shop pasi sichigara pamusoro. Munonzi handichazivi panotanga na B, handichazivi street yacho inonzi chii. Mukati chaimo. Kunoku mukati kudara. Ghetto. Saka almost munhu wese uri kuona pana museum. Almost munhu wese uri kuona pana museum. Ishona yega yega. True Kraaifontein, guys. Yes, we're in
Kraaifontein. Mese mutaimufamba mese tichifamba tenderera chirava zviseko. Kraaifontein guys. So panapa tava panonzi pa emaplangeni. Panonzi emaplangeni. Pana. Kunonzi emaplangeni. Ndiko maplanga. I don't know why. Yeah. Kune mazimba futhi. Kuno Kraaifontein itori kutori kwedu in fact. Ndekwedu kuno. Kana uchizviti unokambogara mu Cape Town usina mbogara mu Kraaifontein, unambogara mu Cape Town. Usati. Unenge usati. I'm telling you. Kana wakambogara mu Cape Town unofanira kunge wambogara uchigara kana kuti wakambogara mu Kraaifontein. So tashingisa guys, uya muno mune motokari yedu. And tiri kukwata, musafungidzira tisi kukwata. Tiri kukwata ende takanga nobva mubatana mata futi. But toziva kuti Mwari vanotida and Mwari vanotitungamirira always. Guys, tiri kukwata and I'm happy. Takusvika kunonzi ku MTN. Yeah, uyo muzinda manje. Apo panozikanwa, panofarwa. Vanhu vanogocha, vanhu vanomwa ipapo, especially nhasi weekend. Vanhu vanenge vakazara vachiita yes. Wow. You know, a lot of stuff, you know. Saka zvinoitika zvakawanda. Yo, Kraaifontein, iwe ndasuwa kuona vanhu unoziva like this muroad. This is Kraaifontein, my baby. But it's very dangerous. Yeah, zvirikuoneka. Ina furiola. Zvinoti wakangwara, zvinoti unonamata. It's just dangerous, Kraaifontein. So we are still in Kraaifontein. Ndopa MTN panapa waona zvakaita vanhu. We are still in Kraaifontein. Hanzi unonditengera Rachel. Panapa. Buruka. Do mu Kraaifontein panapa chadzoka nepanapa. Buruka. Chadzoka alright. Guys, arabo buruka anditengere chibage. Yeah, do mu Kraaifontein macho muno. But there's a show. And munorowa business, business. Yeah. Anotsvaga mari. Anotsvaga mari muno ende mune mbava zembava. Guys. This is Kraaifontein. So kumwe kwandakambogara kudhuze nepanapa. Jehovah's sweetness. Oh my god. Kumwe kwandakambogara kudhuze nepanapa. Tighty. But anyways, mona vanhu varongoti tighty. Yeah, ndo zvairi Kraaifontein. In a lot of people. Apa taiuya tichiprindisa pa internet cafe. Okay. Kuside kuno kune machurches and ndaona Jehovah's Witness mashure. Nechikoro, pachabva pane chikoro panonzi pa Wallaston. Okay. Saka tiri mu Wallaston. Kune inonzi Blue Combos. Blue Combos. Now tiri ku Wallaston. Muona vanhu varongoshedzera Mr. Tighty. Muno mune mazimba zvokuti tinofarira kungofanira kumboya tichimbomuresa vanhu bepo. Okay. Ndito kwandakambogara. It's a ghetto that I used to be in. Ghetto. Ndambokuswera asi one day. Menda convention yekufamba nema baby tifana mboyozongo kuswera tichifamba even netsoka. Tava netsoka tadzoka. Toswera tabiwa.
This is Kraaifontein, guys. Vanhu vacha vadzuri murodhi ndo zvazviri tatovajaira nesuwo. So this is Kraaifontein. This is Kraaifontein. Jesus, natoramba tichingopinda mukatikati babe. This is Kraaifontein for you. Jesus Christ. Murumaona here mazimba. Oh, I didn't get really. So muno mune mazimba aritoda. I think again some phone ese pakanaka. Nembava dzakazara kuno. Oh, guys. We are there. Hey, you up, Baba? Zairi zvakutori kuZimbabwe nawe. Kuno kutori kuZimu. Titori kuZimbabwe chaiwo. So this is Kraaifontein for you, my love. Ndo kwataigara kuno. Okay. So tombosvika pamukomana anonzi iye anonzani? Anonzi Mark kana kuti chiko Marshall Mark. Marshall Mark achazi studio yake inonzi chianda zvekurekoda music. But I'm not sure kana achiripo manje. Okay. I'm not sure kana achiripo manje. Asashika. Okay. Hello. Is the studio still there? Where's the guy? Oh wow. So that's chic. But chukutya kupaka bana bozi amana Kraaifontein nochikisa. So guys, this guy anons Marshall Mark is a good friend of mine. Takamboita naye maskitsi kudhara. Like tichingonakirwawo zvedu tichingoita yataita ane studio inonzi ndakanganwa. But yambotengoita imwe song yangu inonzi baby daira wofoni yangu daira wofoni yangu daira wofoni zviri nane undiudze yaundide ndinofara ndanzwa izi rako daira wofoni yangu daira wofoni yangu daira wofoni angari taitwi ende kuradza kupage kwangu yewe mamuziva D-boss. This guy I don't think it are cool. Regai tinopinda mukati. Regai tipinde mukati. I don't think he is coming. My brother, my brother, my brother. Only that video liza. Check on video liza. Manje ndikubaya ndino vanhu vakawanda vakati vamuruda ze. Angaitaiti. Wewe mjero. What's up, Tighty? Tighty, me brother. How is it, me brother? How is it, me brother? I'm posing good. My driver, my BMW. Surprise attack. Surprise attack. Oh, no, wait a little bit. Oh my God! I just said you got a language. So, this is Papa now. Mining up. Do mining now. Let's get mining now. Let me see the video. Don't kiss my mining. I can't kiss you, baby. Mojero alumo. What is your opinion? Pako mana Tighty. What is up here? Tighty, uchabatiki mfano wangu. Mara wangu
Usachika kwa diba roti lumo. Aiwa tozati tiramwe chete vanhu. Unoziva vanhu vakoko. Ndasemurayisa ka. Naona chipezero ndikati bada bakapeza ndakwada chipedi uta. Samurisi mukati muri kuita mawisi. Taiti apedzerwa sadza kati aiwa. Apo anti ndota mawisi tinetima tinaro mukati. So guys, again ngobuda mwetu. Atiboziri kana atiboziri mvura. I think ndofana ndapa page rinyu pano andi number dzeni chiri pa page paya. Ya pa page ya number dzangu 31 tocheroka tichapa page ngoti Google ngoseja. Aiwa. Bosi ndi page rare zvandichikuita ndakamova zvinhu zvangu ndakavhura account nyewa ndiye ndakadelete. Ndakatangidza account. Unotozotangidza ndi request unongoseja same name utangidza ndi request then ku Facebook but same name ndakangoita Mark unongona ukati Mark. Imimi. 200 rand yamakandipa gore reya. Yandisina na kudzosera. Yakandi jump start. Ndakamundibatsira nditori anatomboapa mari yawo ndakatovakumbira chindo apa. Munenge nawangusha tombotauro. Singati kuenda pa video padzako kuda mari. Apa tsitora anything. Aiwa ataiti mwana mai support kana mai. Isu tiri vana vanyamunhu. Unoona kuti aiwa sambochika kuda kune tiri kuno tisimagora acho zvese. But ukona tichima. Pane kamwe kamera kandimbori nako kakati. So guys, this is Marshall Mark. This guy is a producer. This guy is a producer. This guy akamodirekodha masongs zvakanyanya. This guy akamodibatsira nditori nechikwereti chake uyu iwe zvakaoma kani zvakaoma saka tapata musurprise apa Kraaifontein. So vanoda kurekodha music vanoimba vaya just conduct Marshall Mark. Yes aiwa makasununguka munouya tinenge tichizvitaura tichizvitangidza vanenge vachida kurekodha vanenge vachirekodha varida kubatanidza vanenge vachibatanidza vada kurekodha overseas nevada kurekodha vari kuno kuti tinongozvistitcha tichibatanidza hapana problem bo zvekuti musimbe aiwa Dinezi tofana kumboita mechi yesadza ini ndirikuda mandine ini ndirikuda mechi yesadza manje Dinezi ndikuda mechi yesadza unozondinvite achati mhora mechi yesadza usachi God bless you tibatana guys. Totaura tofana kudzoka kuno. Ungoziva ndiani futi? Ukada watopinda mukati mune vanhu Muroora wedu. Alright guys, thank you. Bye. Alright, bye bye. Thanks guys. Kana zvanetsaka ndinongobata boss TikTok kwako TikTok ndiripo saka ndinongokusendera message kana kusenda mu comment section ungobva ngona account yangu ine rimwe zita unobata unoiona kuti ndini aiwa bo picture rangu riri papo. Alright bo, thanks. Yeah man, ndabuya mbozeta mix and mingu nana ndakatanga kugara na Kraaifontein guys. Can you imagine? There's something else. Can you imagine guys? Happiness in vanhu Kraaifontein guys. Oh my god, ndafara singaita. So tatadzokera kumba guys. Ndisikuradza Kraaifontein. Oh, okay. Yeah guys, ndichiri kuonesa Kraaifontein guys. Ndikuradza Kraaifontein. Yeah, tapura tikaona friends. Old friend Yabe and Mashoda Mesoti was so excited guys, and I'm always the camera woman. This is Kraaifontein guys. This is Kraaifontein for you and it's Tafesa Zuba Sham. We can see Kraaifontein. So apa what do achieve pa MTN? Ndingati chi. Chibage chiri wani guys. Rumans are tight. It's tight everywhere. Tight. Kudo kuZimbabwe, kudo kuZimbabwe actually. But
anyways, we love everyone. Yes. Amana ambunzwa neziri mu Kraaifontein. Kraaifontein mune mafans. Asingaite. Maybe we find out to quit the city. Ndakamboona ndikarikwidza mino zvichiitika. Alright. Oh. Shamari anofana nyatsogara boy we. Tombera nechibage. Chibage. Imari. Ai, what do you say? Thank you so much. Oh, all right. So guys, ndatengerwa chibage. So mno Kraaifontein unomira chiro paunoda. Okay. Amana mubva imotenya man. Ai. Amana ona apa chabvike pa LinkedIn. Pasai da maskende. Yo, ingori tighty everywhere. Jesus Christ. Anza wana kutiona. Unooneka ja. But guess what? Vanonisara vazorealize watopura. Vanozovanza nemashoti. Tight. Oh.